Baba muti ndinopupura kutaura chokwadi ndarama bachiriya namwari ndichataura chokutuka ndinopupura kutaura chokwadi pamberi padarama bachiriya namwari kuti zvandichataura ndichokwadi zvinoreva kutaura chokwadi pamberi pamwari namambo vachiriya. Zita ndiani? Webster Swan. Sabu kuonye. Kuchireya. Webster vanosungisa vamatso vakindoda stand yangu. Yakapinda mudare vamugwisi vanoti stand akandipa ndavane 3 years ndigerepo. Asi stand ndenyu. Aigara apa mukoma waWebster asi stand yababa ndovane munda. Yakanzi ngaidzoke musi wa23 tinoda sabu kumahosi nyati nasora idema. Masabu walipo here. Sabu kusora idema mkagonere kuya pamberi pedare Baba muti ndinopupura kutaura chokwadi ndarama bachiriya namwari ndichataura chokwadi. Kupupura kutaura chokwadi pamberi pedarama bachiriya namwari ndichataura pamberi chokwadi. Muri kuzvinzwisa kuti zvere achikupupurawo? Hongu. Zverere? Kutaura chokwadi. Zita ndiani? Kutama isora idema. Sabu? Sora idema. Mambo? Bachiriya. sabu kushindi varume vari kunetsana apa ndeani? Sorry mambo. Still kunetsana varume vaviri avo sekuziva kwangu inini ndeya Joseph Swan. Uyu akagara sei pastendi kusvika woita 3 years? Right. Vamugwisi vachigara pastendi apa. Vamamozho avaripo vanonzo mwana wamamozho ndo vakasiyira vamugwisi ipapo. Vamugwisi vakagara 3 years varipo, saka havazouya manje. Hanziti vakakonana sei kana kudare pasabhuku pangu hana ndambovaona. Ndakazongoona tsamba ichitaura kuti varamba kuuya kuno kudare kudzama reinda zvinhu sabhuku sora idema tinokudai kudare rashe vachireya. So kuya pandaita ini sekuziva kwangu nzvimbo iyo ndeya Joseph Swan. 3 years akagara achiti ari kuinisa sabhuku muchiti ari kurenta here kana kuti ari kuroja? Right. Vamugwisi vasiyiwa ipapo naWebster, vakadzingwa navahonye, vakadzingwa nemukoma wangu. Kudzamara vafonigwa ava vasi vanhu varipo ava vakati mugwisi ndindamuti agari ipapo, saka ini zvipo handichakwanisi kuti kudzoka. Mugwisi ngadi ngagare ipapo, ndomagara akaita mugwisi. Ndokuzotendekwa kwakaita kuti agare muchiri mukuti vafonigwa vakati zveshuwa ndindamutinda kuti agari ipapo. Saka pari zvino maakuziva kuti stand ndiani? Pari zvino ndikuziva kuti vari pamba vagiredi vamugwisi. Iwewo zvinhu zvakaitika uri sabhuku here kana kuti zvakaitika usiri sabhuku? Right. Ini zvinhu zvakaitika inini ndisiri sabhuku ndisipo. Nekuti mashoko auri kutaura uri kuita senge zvekunzva. Right. Mashoko aya mukoma wangu Tinashe ndovaiyepo navahonyi zvinhu zvichiitika izvi. Vamugwisi vakamiswa navamahosi kudzamara ava vatendera kuti vagari pa3 years. Ava ndivakatenda kuti havagari pamba pavo pababa vavo. Aiwa, hatipari mvunzo wabvunza namabuti. Munhu kuwana ogara 3 years. Handiti ipapo unenge akangopinda here kana kuti ane dzimba wasina zvinozvaanoratidza kuvakawo panzvimbo iyoyo. Kuti musiti munhu ari parendi iyo iri stand kugara 3 years yose, imi masabhuku musizoona manga muri kupi sasabhuku. Chero ngomo iyo anga aripo kana ari anga akasenga zvinhu izvozvo, waifanirwa kuti kana akazokisarendera kuti iwe mwange ndooba waifanirwa kuudza kuti ai uyu munhu ari parendi stand yaisiri yavo. Right. Inini panguva yendandisipo ndandi kuSouth Africa, mukoma wangu ndo ari pamba, so ndofunga ndivakatsanangura ichi nhoroondo yandikutsanangura iyo. Mukoma wako ipopo hapana chauri kutaura nyaya
mukoma wacho ari kuti ndafunga nabuda aiwa so far kana iwe uisa ndiwe kana iwe uisa so far uri kuti standing ndeyani ya maonero angu so far nemamira akaita nyaya nemagariro avakaita vamugwisi inini ndikuti vamugwisi vane kodzero kumboramba varipo akuna kuti vanomboramba vane kodzero yekugarapo because vava nemakore vachigara ipapo. Iwe wanga wamunyorere mbuku vamugwisi vari mumbuku mangu uchiti chii mwana wemuvillage ari kugara pamba pake household akazvimirira Oiko vanga vasina stand yako. vaive nestand yavo vamugwisi munhu ane chipari Zvani mushamiriri. ya mitatu vane madzimai matatu. Okay. Taura. Murudi stand ya mamusho se akaisa munhu Maxwell Mugwisi akakumbira kushandisa gadheni nedhamu achiita gadheni padhamu raMangosho ndokuuya kwaakaita panzvimbo iyi aikumbira kuita gadheni ipapo Kuzostenda muzi ukuita mushata. Haazita mushata, haziti mushata zvoita sei, asi iye akakumbira kuita gadheni akachibva pamba pake achiuya kuzoita gadheni ipapo. apa panapa ngapaende kundoonekwa nemakurukota toda kuti vasiyanise dhamu kuti chokwadi waida dhamu here nemvura voona kuti apa paidiwa dhamu here kana kuti paidiwa stand nekuti uyu munhu inogona kunge iri chokwadi yauri kutaura nekuti chizvabva chemunonga haangatambudzike pekugara saka inogona kunge iri chokwadi kuti munhu uyu wakakumbira dhemu saka ndopaakunda kunoonekwa nedare kuti dhemu waikumbira dhemu akadi andovakira pamwe pasaiti obenefita dhemu kana kuti chii chakaitika kuti azosvika avakirepo dhamu nestendi zvakamira sei zvikurese Dhamu nestendi zviri pamwe chete hazvinambosiyana. Abati vanga chingokupai point inogona kufambirwa kuground nevachauya kuground. Vakupai muenzaniso kuti vachafamba kuya ikoko tozotipatsanurira kuti Mugwisi kugara kwake waida stand here kana kuti waida dhamu. Kana aida dhamu haikona here kana kuti vakira apo kana kuti waingoda stand chete zvoda unoonekwa kuground. Tozvakamisa nokutsana. Saka yatova task yekuground kuti kunoongororwa izvo. Alright. Roten. Chipiri. Kudhamu. Taura. Pamusoro yechangamire ndinopikisana neshoko rinoti vamugwisi vakagara pamakore 3. Chipikisana nechitatu. Chitatu kana chipiri. Chitatu. Taura tinzi. Orida pamusoro yechangamire ndaida kukumbira vahonyi vambodzoka padhusa. Right. Nyaya ndinoda kutaura ndeyekuti ndandine meeting nemasabhu ese akabuda masora dema nemusi wa18 vanokuridza vamahosi vamawere vasitole vanyati naivo vahonyi. Saka paurongwa hwandaita ini nemamwe masabhuku aya vahonyi vakati inini masora dema zvisabhuku akapiwa nzvimbo yekutonga hamukwanisi kunditonga ini ndine masimba angu ndakazvimi ndikati okay vahonyi no problem. So nokuti chidiwa tese pamambo nesande ndichanovhunzwa nyaya indinzi kuti zviri kufambawo sei. Hauibvunzi muno mudare. Padare. Pana kutonga.
masabu wose munosanganapo zvazvichitatu asi musi wa7 July irizokwadi Zvaurai baba. ndane ndichemo pa7 July ndenegadzira saka muri kuzono ikoko ndokune vanhu vane panapa hapana unezviziva zveta village ndenetaura bva iko Chuma villages. Kuna uyu wewetimba iden mahosi ende vanhu vasabu three masabu nevanhu vavo nevanhu vavo vatandati 7 July inofanirwa kuzoka kuzochiwa chachindimukana makokotana vakangoona nyangwe chero nguva inovafadza kwa 8 time 7 karibu dai